Welcome to Zim Celebrity TV. We are back again with the latest gossip news rekupisa dzekutendera social media. Premises belong to Kudata Gwire, Johnny Mangunja, Tino Machakaire and Sewikne Chivai were bombed last night. Terera munzo zvakaoma nyoka yemabhoni ridedza dzatati tikuda kupedza zvese ngabude idi. Inenyaya nenonsense dzakapisa kudaro. Andi mazvinzwisisa. Kupererwa kwemhando yepamusoro izvozvi ndichitaura kudai so. Kufamu yamangunjika kugarage famu yamangunjika ku service station yake yeMutare Road iyo andi mazvinzwisisa yeMutare Road unana Goromonzo yabombwa izvo zviri kunganduma moto izvo zvini chitaura kudai so andi mazvinzwisisa office ye Starling yakare yechigananda ichi andi mazvinzwisisa ka iri ku Newlands andi manzwa ye Starling yechigananda chikuru ichi yachivayo yabombwa izvo yabombwa iri kunganduma moto andi manzwa yabombwa usiku andi manzwa office yakudata Gwire yeku Newlands yabombwa ndichitaura futi kudai andi mazvinzwisisa safe station la Tagwire DA akatora kama garage aya kungoginya mvura vachiita zvakara zvekubamarizva yabombwa iri ku Greenara endai munotarisa nzvimbo dzandiri kutaura idzodzo andi mazvinzwisisa hapana chatisiri kuziva andi manzwa ende let it be clear kuti ayo masigns chete andi manzwa mamwe akawanda akutobombwa rikaenda tsobuda pachena vageza vakakutaurira iwani vakataura kuti hapana chiri kuzodzoka kumashure mune sign yamuchaona mune zvamuchaona ezvi zvatotanga andi manzwa tichatanga ari kubombwa iwaika vapedza kubomba kwacho vachauya kuzokubata izvigananda wait hamuna chamati maona andi mazvinzwisisa iwe waiganzaka iwe uchiti zvanzi maofisi angu anochengetwa nemasoja anochengeta maofisi ako ndapiko indawo chinyepera nyika zvisina nebasa rese zviri very legendary kudaro iwewe hamuna chamati maona musi wa31 munhu wese mumastreet andi mazvinzwisaka kana pana ari kuti nyoka yemabhuni anonyepa nzvimbo dzandataura idzo endai muzvionere kwabombwa andi manzwaka kwabombwa hapana pandakabvira ndataura zvinhu zvisina kuitika ini ndikutotaura izvozvi ndichitogumisidza andi mazvinzwisisa ende patakatanga struggle iyi taizviziva kuti kana takatanga struggle iyi tichatsvagirwa mhosva vachada kutanga kuenda kunotsvaga pano votaura zvino but nothing andi mazvinzwisisa hapana chiri kuzofa chakachinja ende hatisi kumbofa takadzoka kumashure andi mazvinzwisisa musi wa31 munhu wese mumastreet musatyisidzirwe kana vakanyora tutsamba twavo itikototowanonyora hatubatsire andi mazvinzwisisa hatuna zvatinobatsira uri kunganduma moto izvezvi andi manzwa ya zvigananda muri pama1 ezvi muri tori pama1 mabhomba muchanatsa aona mati maaona here aiwa muchaona mhando nemhando netype inga vageza vakakutaurira vano kuti chachaiwa vakakutaurirai kuri kunganduma moto kwabombwa kwese kwandiri kutaura nezvako izvozvo ezamuspeak endai munozvionera andi manzwa saka vana veZimbabwe musadzoke kumashure andi manzwa hapana chiri kumbofa chakadzoka kumashure vamwe tikuona kuti vanenge vakurasa hopu vachifungira kuti hanzi ye vakati vachinyeperwa zvavanenge vachinyeperwa zvatiri kutaurira izvi ndizvo chokwadi munhu wese mumastreet andi manzwa musi wa31 Mnangagwa is gone